Zvikwata zveZEC, Zimbabwe Electoral Commission, Chairperson Justice Chigumba and Deputy Chief Election Officer vanoitwa S. Tongai vakaenda kuIndia mburi yeZimbabwe nezuro kunoitwa iko kuRaigad District kunoongorora maelection ari kuitwa ikoko. Mangwanana kanaka mburi yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita vatariri pana pachanel yenyu yepaurembo TV. Inokupa kurirai nhau zvinenge zvichiitika mukati menyika yeZimbabwe zuva nezuva, nguva nenguva. Tinotenda kune iwe mutariri wasarudza kuti udzinzwe, kana ingari first time yako uchangotanga kutibata. Nokurudzira kuti ubaye pakansubscribe manenge pachi apia pascreen. Ndino zvinokubatsirai zvekuti ugokwanisa kuzonzwa nhau dzinenge dzichiitika mukati menyika. Tisingapedze nguva rega tipinde isusu munhau dzedu dziri kuitika. Zvikwata zveZEC zvakaenda kuIndia kunoitwa iko kuRaigad District. Nezuro, tukona isusu kuti ZEC Chairperson Justice Priscilla Chigumba pamwe chete na Deputy Chief Election Officer S. Tongai vakasumuka nezuro vachienda kuMumbai. Kutaura kuno kumure Zimbabwe pari kutaura ipo pachinzi pane 3 vemusadak vakatorwa kuti vaende kuMumbai. Kwozoitawo zvakare vamwe 5 vemuAfrica vakatorwa kureva kuti nyika dzekumusoro masadak members kana kuti vakaenda veSadak venyika dzemSouthern Africa Development kwakaenda Namibia, kwakaenda zvakare Zimbabwe pamwe chete nenonzi Seychelles ndo dzakaenda ikoko muri yeZimbabwe. Saka ndo zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Tirikuona isusu kuti veZEC vari kushedzwa kwakasiyana siyana. Tirikuona isusu kuti kuRussia vakashedzwa futi musunoi kwaifambiswa sarudzo dzeikoko vakazotendedzwa mashoko ekunzi ruling party yeRussia ndiyo yakazowina. Saka ipapa tirikuona mhuri yeZimbabwe kuti vaenda kuIndia atizove isusu kuti zvinobuda zvakaita sei. So panapa ndine nini Minister of Information Vaniki Mangwana vakaisa post iyi nezuro vachiti Zim observing India election. General election are being held in India from 19 April to 1 June 2024 in 7 phases to elect 543 members of the Lok Sabha. The votes will be counted and the results will be declared on 4 June 2024. 968 million people are eligible to vote. Only 75 international observers were invited. Those were drawn from 23 countries, 5 of which are Africans and 3 of those are in SADC. They are Namibia, the Seychelles and Zimbabwe. In this picture, you are looking at the Zimbabwean observer mission on arrival in India. It's led by Justice Chigumba. Right, so ndo zvikuitika. Asi kachaita kuti tinge isusu tiyane post ino yevatariri inhau yemufananidzo wava Priscilla Chigumba yamuzvare Priscilla Chigumba yatenderera masocial medias akasiyana siyana. Mushure mekunga vakatorwa vari mubot vachiratidza kuti vari kuenda ikoko kuIndia kana kuti vanga vatosvika kuIndia vakuchitakura kuti vaende kuRaigad District. Saka vakashandisa mode of transport yebot. So according to comment section dziri mukati menyika yeZimbabwe, vanhu vakapinda mupage reZEC nezuro kana kuti mutwitter page reZEC vachikomenda about picture iro riri vachitiwo dai Mwari vaita kuda kwavo vangobheusa boti iroro zvangofarana zvakadaro. Then vamwe vakatiwo kwa mowanikwe here kana mablue whale anongotora vanhu then izvo zvangotsakatika zvakadaro. Saka mafungire macitizen eZimbabwe kuburikidza nekurwadziwa kuri kuitwa mukati menyika yeZimbabwe. Saka vanhu vava kuti vakangoona chero ZEC kana kuti machairpersons eZEC vanhu vanorwadziwa mumwoyo wavo nekuti zviri kunzi izvo ndivo vari kutyora mutemo weZimbabwe. Vari kuwanikwa vachiita vachikurudzira maruling party asi maopposition party vachivatsikirira. Saka mufananidzo iwowu muri weZimbabwe vanhu vakawanda nezuro vakataura zvizhinji vamwe vachiti aiwa dai vangotsakatikira imomo dai Mwari vaita kuda kwavo vangoti boti iroro ravari kuendesa nari kuIndia yavashandisa as a mode of transport dayangobheukira ipapo. Saka ndo zvangachitaurwa mhuri yeZimbabwe nemacitizen eZimbabwe kureva kuti vari kurwadziwa nethe ruling party ZANU-PF. Pano pananzi paurembo TV tinenge tichikupakurirai nhau dzinenge dzichiitika mukati menyika yeZimbabwe. Kosemiwo semacitizen eZimbabwe munofungwa kuti chii? Uya mucomment section through comment section kuti munopa unosei. Apa pavaenda kuIndia kuMumbai kutaura kuno kwavari muRaigad District inova inowanikwa kuMumbai. Saka ndokuri kuitwa ikoko sarudzo kune maelection ari ikoko. Kuri kunzi ikoko akatanga 19 April zvakare izvozvo ari kutarisirwa kunge vanhu vachizovota 1 June 2024 and
mavoters ozokauntwa for June ari kunzi anenge atobuda. Ende pari kunzi pane 968 million people vakavota ikoko muZimbabwe. Saka ndozviri kuitika. Uyai comment section tichionesana. Dzimwe nhau ndinobvumidzwa wako kupai maawano tera tiri tese pano patinotandarira paurimbo TV. Sekutaura kwatinoita kuti ukabaya pakanzi subscribe wava kukwanisa kuunzwa nhau dzinge chiitika mukati menyika. Pari zvino ndokusiya nchiti. Uyai comment section.